Mombe tapato. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndekuti ndinoda mombe yangu. Vakatora makore mashanu apfuura. Yani mbowo dzako chitupa nemari yedara. Kutaura izvozvo ndi muchejistandon. Takaona chimombe tafatswa. Standon. Tafadzwa chimombe. Taura tindoni muchedzi. Mutaura makasimudza iziva muchedzi. Makasimudza iziva. Izvi bedzi rinoti simukei. Izvi mombe yangu. Tataurana kuti unozotipa mombe yangu. Angaitorerei? Ndakuchinjisa. Saka kubva pamakore acho iwawo haana kundifungira mombe yangu. Izvo zvirikutaura hanzi vakatora mombe yangu zvichiti kuda kuchinjisa. Igore ripi iroro? 2018. Nanhasi vasati vadzora mombe iyo yanga iri mhou yanga iri mhou yakabereka kamwe. Saka dzatowanda. Izvo zviri kutaurwa tafatswa. Ichokwadi takachinjana. Mushure mekunge tachinjana gore rapera vakauya nemwana wemukoma wavo. Vauya nemwana wemukoma wavo ndopandavaratidza mombe padanga. Vakati chichengeta tozotora mvura yanayo havana kuzodzoka. Asi mumashure macho mwana wemukoma wavo akazouya kuti akuda 50 US pamusoro pacho. Ndikasvika pakavafonera ndozvamakataura here? Vakati kwete. Asi nanhasi mombe yacho ndinayo yandakavaratidza. Hanzi mombe iripo. Vanondirakidza pamwe yacho. Right. Munogara kupi? Inogara muteteti. Vakanga varipo vanopupura. Iripo izvozvi? Izvozvi. Vakanga varipo vanopupura. Simukai mondotina. Mombe rudzii? Ndakavaratidza chimukono. Ndochandandinacho. Ende ndakatotaura vaine mwana wemukoma wavo. Vakati ndozotora mvura yaturuka. Vari vaviri. Mwana wemukoma wavo akazouya. Akati ndiri kuda mari vana vangu makanga mataura kuti munopanana mukono kana kuti mhou kana kuti tataurana tsiru. Inini ndakazoshayiwa tsiru ndikati aiwa sechichemo nekuti takatombochinjirana dzimwe mbiri iya yechitatu. Ndo makore acho hauna tsiru here? Handina, ndine chimukono ichocho ndakatochengetera nanhasi hanzani ndaona kudzoka kwavo kuti aiwa handichakwanisi kana kuti zvakati. Asi ndakungoona benzini ndakusungwa kuti wakudikana kwaMambo kudare. Ndikati aiwa zvakanaka kutaurirana. Hanzi iripo asi kune mukono. Ndiwe takataurana tsiru. Right, mochindopuhwa mukono iwo then motenga tsiru ramunoda nekuti mungarambe muchitemana nematemo. Mombe itoripo haana kuramba. Saka chisimukai izvozvi moenda motinha mukono, motengesa mukono, motsvaga chitsiru nemari iyoyo. Handiti izvozvi chibudai munosvika izvozvi manototinha mombe motsvaga chimukono ichocho chinotengeswa. Chatengeswa ma 300 motsvaga chitsiru. Kana musina munouya ne 300 tokutsvagirai kuno vanotengesa pano padare nemari yacho. So usimukai mende.